The celebration paHICC muzora nezuro aina kuzombopera mushe pamusoro pevidhio riri kutenda pasocial media riri kuonekwa kuti aiwa mutungamiri wenyika kunyange zvake aifara pachiimbonzi yekuti kutonga kwaro aiwa the vice president aiwa akanga asingatombova interested, anga asingatombonakirwi, akanga akazvimba nyika isi zvaisati yakamboona. Sandapinda mashoko anobuda nyogwa panapa awa nevidhio riri kwatikuona kuti riri kutendera pasocial media rinonyatsoratidza kuti aiwa the current situation inoitika nyika yezimbabwe kana kuti regime kana kuti ruling party aina kumira zvakanaka. Saka ndapinda mashoko muda nyogwa nobva subscribe or like turn on the bell icon. Tinoenda pahendo yaCH Mukungunungu anoposta this video ramuri kuona. If muchida kunoriona you can go on his X handle. Anouya achiposta chiti quote the spirit of celebration at HICC today. President Idi Mnangagwa and Vice President Chiwenga danced at the vibrant beats of Kutonga Kwaro Gamba, showcasing a moment of unity and cultural pride. Tuona mashoko anotagwa naMukungunungu aya mashoko ekumimika chaiwo. Ndoda kuti mukaona picture the VP panguva iyoyo munyatsoratidza kuti kungori smile zvayo but mukati mune zibundu. Tinoona kuti ipinda mumacomment section tinoona kuti vanhu vanotokomenta zvavaona pavidhio iri vachinyora vachiti iro harifari riri kumanikidzwa zveharo. Mwana anyora achiti generare havasi kufara uchanyara hako. Mwana yataura mashoko ekuti there is a palpable tension in the cockpit, no eye contact being established and the real Gamba is known vele. Mwanopinda achitaura mashoko achiti general Chiwenga vakatsamwa zvavo. Mwanotaura achiti presidential dance. Mwanopinda achitaura mashoko achiti that is an expensive watch ED is wearing. Tikuona kuti vanhu vakwanisa kufigure out vakaona kuti pavidhio iri aiwa kutamba zvavo but kutotarisana havasi kutombokwanisa amene kutyanana kana kunyarana zvinonyatso kubuda pachina kuti aiwa vakomana ava especially VP Chiwenga vanoonekwa vakatsamwa. Nyatso kuona kuti aiwa zviri kuitika pari pavaviri apa aiwa hazvina kanombomira mushe. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu, subscribe or like.